Chakaipira. Aiwa chamba chinakunzi chakaipa pati. Belief iri pachamba ndekuti chi. Chamba achina belief chama. Kwa hiyo kana pamukana ukutsana kwa yeye chamba ngwaita mistake. Pakuti Chamba tutanga tatara zvachakanakira. Chakanakira mukadzi nenhumbu adazvo. anozisa Anorerukirwa kuzvara. Contraction anoita anoreruka pakuti clinically proven achibhema anorisa muti zvaanoda. oh Remember kuti chinhu chakasikwa namusiki and iheb hapana isinasikwa namusiki kana iwe kana ini nani waizi pandi kuti ona kashama chinhu chamuna zvamunofanira kuchivengera waizi bozi ndikachirova aumbofa kwanditi rasta mubuda offside kana ndichibuda offside online waizi rasta mubuda offside iwo vanhu sei vachinzi vanhu vazhinji sei hora sei vanhu vachiti kana munhu akajambisa stage zvamunoita zviya zvekuti mafia vari pastage vakati kobva kwanzi anga arohwa nechamba zvandi kuti waona ndichi saa zvinoreva kuti vanhu vanodaro kaiva asati vamborova chamba navachamba adaro naso anoziva zvachinoita iwo rotadaro boza asamboita ende waona mano anotochibhana chamba chaivo asi tambochita ambochirova bozi chinokuita conscious sai mukarega uchirova ichichi pana ndife saa machanakira munhu anozvara imi muri kuzvara here kana ini chakanakira wisdom manje mukuru wewisdom waiziya zvose zvandiri kutaura izvo izvi zvinhu zvapinda mubrain ndofunga 5 minutes ago zvotodiscusswa neboard of directors kuti it's important kuti zvinhu zvitaurwe naxo neruzhinji waiziya izvi hazvisi important kuti ruzhinji ruziye waiziya saka ndataura nyaya ichi yevakadzi vanozvara glaucoma glaucoma chirwere chemaziso anogona kusaona maziso kana ukarwara neglaucoma but ukaonekwa neglaucoma ukarwara chamba unoona upenyu hwese nekuda kwechamba andikunzwisisa kochimwe futi wisdom neglaucoma zvintu izvozvo so far wisdom iyo usaita yekutamba nayo muri vabekdipinziro bekdipinziro chii chamusingaroi inandro yenyama waiziya pork chicken beef game meat nova fish chat konei bozi handiraramese muraramiro inoita waiziya ina handikwanisa kugara pasi pefati iyo haikwanisa kugara pandiri panapa sa mararamiro edu hatina kuvhingirana orati mamuro yemombe noti inorarama muworld inorarama muraramiro andinoita waiziya yekurova sora zvegreen chichi saka nditononge ndikutora yamwangu waiziya maonero anoita se anosiyana osai mangoeregera kuti handiroyo chimwe chimwe zvandakazviregerera waiziya kune nonzi Daniel fast iri mubhaibheri waiziya vegetables vakataura vakati mambo imemo kuti pork nechichi yese yamukuti pai but mukatipa mavheji tikarwa mavhejika panozopera shet 2 weeks isusu nevanhu venye kuamika mukatisabasikero tendakavabhitako mana health waiziya saka imwe reason ndehealth zviri health jamani pork inodigest after pork iri nani inoita 24 hours ana beef yama72 hours ichidigesta mudumbu zvoti time yanopedza kudigesta yapo noidya everyday time yanopedza kudigesta yaka inenge yaora jamani ndo magoa toilet but fish warwa fish within 12 hours protein yese yaorerasi watonayo kunzonzi it's health saka zvimwe zvinhu tenge magaya jamani kuti sanaka beef nyaya test rurimi ndo ruri basi bodi hapana zvakanga ichiwana but iwo madoctors ane zvipano kuti munhu anofanira kuva nediet kuti ave nehealth body anoti take a little of pork take a little hazvi kunzi rova pork everyday rova beef everyday rova macarrots everyday but iwo ukarova macarrots everyday iwo unorwara unoziva ukamanyanyira iwo ukarova maorange everyday unogona kurwara futi but zviri kunzi maintain diet saka beef yacho kaisi kunzi inorova everyday inodietwa but zvandi kuti jamani zvakafanira kudya mapepa kudya beef nako mukadya ka1 pagore hana basa jamani igarbage maguta nezvinhu zina basa waiziya mangonakiriro rimi airibot chakubata pa next chapter asingade chamba diani
asingade chamaliani, asingade chamaliani, urimero, oh oh, asingade chamaliani, asingade chamaliani, asingade chamaliani, urimero, oh. Awachano, ganja ne lipstick,